ndofunga yenyu yakutobata tichitopinda festive season chaimo kuti when we are planning for the festive season izvezvi maybe kuplana kuda unofara kukariba kana kutoda kuenda kupi unotofana kuplana uchiisa mhuri yako mukati kuti ndichange ndinavo. Yes. It mustn't be a disadvantage kurorwa. Okay. It mustn't be a disadvantage kurorwa. Kune vamwe vanhu vanofarira kuenda kumabheni vari madzimai. Anozoendera kupi kana ukasazoenda naye ndo panozotsvaga vekuenda navo. Iwewe manje kana azotsvaga vekuenda navo wozozviisa manje zvese mubhokisi rimwe chete manje wotanga kufunga nezvazvo manje sakanga achite kubhenda aina ndisei andisiya azodisa kanga achida kunzvekere iwewe murume manje. So pane ma-interest ake itai mese anditi kana chifarirawo zvebhora moenda mese kubhora, chifarirawo zvebhendi moendawo kubhendi, mobva nguva ichi iripo kuitirawo vana. Remember, marriage is about modeling lifestyle ye marriage kuvana vedu. Those are very key. Copy your marriage. Yes. Saka vanofanira kuziva kana maendawo kubhendi maamai vepamba maababa vepamba ngatichikasikirai kuenda kumba kuvana vedu 7 o'clock 8 o'clock whatever time 6 o'clock zamune mawirana mosvika kumba kuchakachena vana vachiripo. Vana vanoassociata kuti saka zvinoda kuti kana ndikati ndakuendawo kubhendi ndinofanirwa kudzoka nguva ichiripo. Remember vana vedu vanonzwisisa chinonzi marriage from life yababa naamai. That's what they perceive as marriage. So patiri kurarama seana baba naana mai, we are modeling or we are defining the term marriage to our children. Platinum FM.